Nyaya yakurye kuti kufunga ndakamboya pana baba nenguva yachikuru ndakapera pasi ndine nyaya yajena magarire pemba pangu makanditi wakaona chawaona futi unofanira kudzoka uchitaura nyaya yako saka ndadzokazve nenyaya yangu iyoyo kuti mambo ina handichazii magariro andakuda kuti murume uyu haasi kumira tsika yekuya pamba pangu asina kupfeka ende achidongorera mukadzi wangu saka handisi kuziva mambo kuti ndodiwo nenyaya iyoyi ende yakapera yacho hanga asati atapedzerana anga achine muripo wangu saka nyaya yake haasi kumira kuya pamba pangu ndo nyaya ndinayo madzishangu handichazivi ndoita sei nemurume uyu pamba pangu haasi kumira kuya. Matero kuya sina kupfeka. Chipiri pakavharwa chikoro mudzimai wangu ndingadaigeza nindirumba kwabamunini pakabuda mudzimai wangu bathroom yanga rusei kwemaruva pakabuda mudzimai wangu bathroom achicheuka achiona ari kuseri kwemaruva watanga umhanya achikwidzira bhurugwa ini ndaindiri kitchen apo pakati koimi pandakabuda ndakaona akusvotika rusosa kuenda kumba kwake akabata bhurugwa rake mumaoko achikwidzira bhurugwa makuseni kuma8 avo vachida kuenda kubasa ravo kucresh kwavanodzidzisa mai makuseni makuseni Ndimbomupinza itozoona kuvisenza mibvunzo yacho. Mudzimai ayo yaitozomunzwa kama tipe tinzo jena pamusoro maturikoni haina hangu mambo ndikati nhau iri kutaura murume uyu kama vanonzi manyepo nhau iripo vanonzi manyepo nhau iripo vanhu ava musi wechipiri wacho wekutaura endanditori kuchechi kwangu nemufundisi wangu kana kunza mufundisi wangu atondipupurira ndakatodzoka kumanheru kuma5 ndisvika kumba wadzimai yangu achitoti handabva kuwasheni bamunasha asi ndasvika mbudzi kwamatenga dziri munda medu munyika ndasvika mbudzi dzavo dziri munda medu handakadzitina mbandana nadzo pamba pavo wakasvika mai mukadzi wadzimai vari pamba hanzi pandakavaudza kuti mbudzi dzenyu dzaiva kupi kumunda kuya munda kwedu wakambva watanga wandituka vatakanzana mai mashoko vanangoti ndo nhau yacho here zvikanzi ndo nhau yacho vatabvapo tatone easter yedu kutanga china saka ndaingoti ubva mando kuenda kuti ndaitongomukira kuenda kuchechi musi china takamba ndasunga kuenda kuchechi taenda kuchechi vataparara sande makuseni takudzoka takatokwirawo mota yanyamundo wekutuko saka takafonana kuti yamutigashe nengoro mutore zvinhu zviri pamungazi zvimungore pamungazi isi takwira mota wadare mandadzika mota ichidzika mota mombe dzangu dzakabva dzapasa pakavhura vana vachitora madhonza saka panakwana kuenda mandamhanyira mombe ndikati mai mwana dzaimhanya mombe dziri pai dzatopinda muyadhi mumunda ndakatodzika ndichitomhanya handina kana ndakaona wadzimai wangu vakatirawo kamwana kawo mumaoko pandakapedza mombe dzangu muyadhi ndichiti ndichienda kudanga vanatonzwa kumasiro vamwe pamamunashika ndikuruwa iwo wekani pandakachoka ndo wadzimai wangu ari pasi ndichimhanya ndichisvika inini ndakasvika ngonudza wadzimai wangu handina kana kudzosera wangu waripo matenga nemukadzi wacho akabata mukadzi wangu mumaoko uyu mukadzi wacho akagara pamatundiro achirowa pandakatondudza mukadzi wacho matenga akatondirowe saka ndachitoda kuti nemda kuti ndikurowe vataenda kumba ndadhonza wadzimai wangu vataenda kumba wadzimai wangu munhu akakasvitakuri asi wakarwa nechimuti panapa bvudzi rikadonha pasi saka ndibva munachenda kuenda kupolisi kuna nengomasha mukembi vanatoendai kuna nengomasha saka nengomasha aina handishandi nyaya dzekuromsika dzine mupurisi waikoko indiriokona kwamoresa asi ndakubatsirai ambwe saka nengomasha ndikutopera simba chitomboni paipengu ndigare ndiwadzimai wangu vanotsanangura kuzodzokako andibva ndagara pasi so akabatsirwa nemupurisa saka nemupurisa hasi chiku akaendeswa kuchipingeri ndopakatsvaka dzimwe foni nhamba mbafona mupurisa wemunzvimbo zikanzi chitendai kunyazira mbuya munomhangara nyaya yenyu vadzimai vangu vamukwira kunyazura mbuya enda kunyazura zikanzi endai vapiwa tsamba mapurisa zikanzi endai kwadhokta munoonekwa kuti hamuna kuita miscarriage here maenda kwadhokta kwatopiwa bhedhi musi uyo wangu wakambva wasvikawo vakumbapiwa bhedhi anzi hamuchatodzokeri kumba indowafonera kuno zikanzi chitotorai mari iri kupi iri kumba muye kuno ndatopiwa bhedhi patotiwa scan kundonoti handisida kuita miscarriage here
Aona koma kwamba wasika chitotaura nawo iyoyo kuti ndozvaitika papi maine nyoka rwatoti kuchipatara. Zikanzi pamuchienda kuchipatara imuona kuti maine wasisa achatodzoka tozoti mangwana kana maita sei madzoka. Zviri mari ndakapiwa mupanda kama ndashaya kuti mari ndakaisa mumba. Vakati kama ndashaya kuti mari ndaisa papi mari yama ndatongoishaya ukamba. Semuno kati yakanongone munhu ranzoteka nongwanani. Yatodzoka ndatogara mai kubaba. Patofonera kuna mai namukoma zvikanzi mai anzi warwara kumbo. Imimba muranda zvamudzoka kuno kwari chitakura mai mwera. Dzawanda mai. Ndautsanangura pachimiro chakaitika. Patiri ndipe kudai wakuenda mberi. Nyaya iri kutaurika ndeyekuti iwe uri kuti ndakaenda kuchechi musi wacho. Ndakatopinda kuchechi wakuseseni. Kuseni kwenguva. Ini takabva musemandi. Kusvika china chienda kuchechi. Asi kuseni nguwai. Kuma 6 chaipo. 6 kuenda kuchechi? Taita basa kugadzira musaseri. Zvoti kana mufundisi wangu mufuna ndipana vantu ndipupuri. Toronga utenga. Uri ngekuyene. Aenda kumbiwa ngada kuti we. Machitozvidaira sei zvinombo. Aenda kumbiwa kutotambira ngasa angatondipupuri. Kutaurwa hapana. Hakuna anenge aenda kuchechi. Sainogadzira saitaenda makusenseni. But amwendi nguva iyoyo ya 8 ba. Taida pata 7 o'clock. Munotoenda matodya mukadzi atokubikira isoni. Kwaitobikwa chikafu saitafika nekumikira. 8 o'clock kuseni mazuva ano. Kwaitobikwa taitoenda chikafu chanobikwa iko saitafika zinenge kuti taidya kumba. Saka unotora kunyepa. Haipa kwatonyepera mambadi unyepa. Warikupa kwatondinyepera. Ndokundinyepera. Dakara kubenze kuti kusimisa kwakuita nadzimai unga. Wakuchaganya utege chifomero chinane nawo ishi. Ndo nawo iripo. Uyo wakasungwa. Wakatosungwa kaenda kuti wakatonopika. Wabvisa mafaindi. Warwa mukadzi wangu. Wakatofune mukomba wangu warwara tukumberegero jena nezvakaitika titaurirani. Ini nditondipata ndichirwara. Masita angu chipata ndinawo ini. Mabuka angu chipata ndichitorwara. Sakuchaganya bedzi tikiza chaganya bedzi tipinde nekona ichena timudzanze nekona iyi. Ndotikatadza kuina. Mukadzi iro. Mukadzi wangu. Nawe kutsiwa kwakaita mbudzishi. Kunotsira kwakaita mbudzi wakanzana mashoko akakanzana. Nachazvicho wakanzana mashoko ekuti udi. So wakadzi. Wangagara ngoni nemafi nenhau dzekumasuri. Mukadzi wakatorwa mutura ndipana kudzika donda. Ndirini. Tichitobva kuchechi iri sani vakuseni. Ndirini. Madheti acho. Iyo imusangano wa Easter waEpril. Musati maonekwa. Aiwa izvo zvechipizo kuti upiwe kumasure todzoka musanganiso. Iwe unoziva kuti mukadzi munhu akarohwa unogona kuomangara kana kumatare chaiko. Iwe wakaita ipi action? Takasenza mutemo wekuti munhu arohwa munhu akasvika kwaendeka kumatare anogona kufukudzika. Wako iwe. Inini. Isita kusenza mutare wekuti muzvangu zvaisa mumakotsi zvatongopera zvakadaro. Wauzi kuti mukadzi wemunhu akarohwa anoikuerera. Ndoziva. Sei usina kuwana simba kuti ndapera naye kwamako nekuti aiwa mukadzi mutemo ndouziva. Ndaisata simuka mambo ndachitorwara ndachibva muchipatara zvoite zvinhu zvinazvi kutorwara kuti kuno achitofamba zuva nyama dzangu dzikutorwara. Muna April kusvika zvino wakakatwa kuya panapa. Zvakaitika muna April. Watangiwa. Kamsure mawaye. Iwewe jena. Pinda kuna munhu akakanganisa akuchigara mamambo kana pasabu unoenda kwasabu first. Handiti wabva pasabu kuenda panashe. Wabva kuenda pamambo. Mambo ane mvumo yekuti inyaya handikone enda kupolisi. Handiti kupolisa. Saka iwewe unonga pane pane zvaunoita kuti nyako inoda kuti inake. Uyo ari kuti kana ndichandanzwa mushimushi. Iwe uri kunyaya uri kudongorera mukadzi wangu pamapa usina kupfeka. Ndo pane nyaya kuti ndachaunochidini. Kwese kwatunga ngoenda hedu kungori asi nyaya yake ari kuti iwewe uri kudongorera mukadzi weushu. Uri kuya pamba peushu. Usina kupfeka. Ndapanzwa ipa. Paya futi lazwa takapa kutonga futi same. Nasi futi iyo same. Jena unozvifundisa sei? Zvaenda kwacho kuti ai makamborowana, mukatorowana mukatopedza mukaenda kumakoti mukatopedza, mukanobhadhara mukapedza. Takuda iyanzi uri kudongorera uri kuya pamba peuyu usina kupfeka. Usukufamba sei jena iyo? Ndipo nditi mambo papa ndikupanamba nekuti ya ipapo umboti taurira mushe. Apa ukaya futi usina kupfeka. Ukati mambo akakupa ukakuregera. Ungachipini. ndizvozvo. Ungachipini. Nhasi wadzokera futi. Usina kupfeka futi pamba pemunhu. Chiko chirumbo kudaro kuya usina kupfeka. Pandika mazaya mambo. Rumuroi. Vamwe ndichitaura kuti pikisa kuti asi kwezvina pandiko kuti warwadziwa nekusingisa kwakaitwa navadzimai vangu saka kuti chegeti tumubate nenhau iyi.
Wakakona mboka wadzwa ntoka badala fanya ukapedza wakazorwadzwa iko. Iwa kuchagonyadzawo. Iwo mbodongorere iko. Kana andina chatizo mundizo ndotoenda kuchechi. Ipapo ndinoramba. Ndinoramba nabo bamufunza makombe. Wakambodongore. Masureka. Ndinoramba ipapo mundizo. Anda ti masura wanambodongorera. Azio zvendi ingapareka mazamba kama ndachika kanarere. Anabuka kanarere. Ndio isati yapili. Wakaipedza ere iyo. Munga wake. Ndakampa munga wake. Munga wake wangu $25. Kudongorera mukadzi wemunhu. Ndichaizvo zvimwe chaiti ndiwa kutora pachoka jani. Chaiti ndakamba kuti uswete ndaenda kuchechi. Uwanza zvataura kuti ndashaya kundochiita seta ndakambotongana nyaya yekudongorera mukadzi wangu. Zvino zvaakudongora. Chii chinoita kuti kana uchidongorera pamba pemunhu wokumura bhuruku? Chii chinoita kuti uri pamba pemunhu wodongorera wokumura bhuruku rako? Kana usingadi mukadzi unoroya, kana kuti une mhepo inokuti puti yakaipa. Ndikuzokona munhu achikumura hembe haanyengi mukadzi wemunhu, anoroya. Isu tiri kuti haunyengi mukadzi wemunhu, unoroya. Unoti kudini? Handipapo mundizo. Ndinoparamba inoti nekwandanga ndiri kwacho nepauri kutaura. Tone mawitness angu andinawo ndakatoswera nosvika zuva renyuwe. Ndinozviramba musi wacho waitaura. Kana kuti musi wechipiri vharo wechikoro ndanditori kuchechi kwaMorrison. Ndikatodzoka kumba zuva rotonyura past 6 ndichisvika pamba. Past 6 zinguva. Zezuva ronyura today. Ndakuda pamba na 6 o'clock nchienda kuchechi titunosangana 7 o'clock. Tigadzeti matereti edu ndakuita musangano. Uyaruta akakuona nguva. Handizoti akandiona nguva. Yoito. Uchi kutobikirwa chikafu. Auyendi uko usina kubikirwa chikafu. Achikafu chainobika ikoko. Sadhira ndozvitibike chibike chikafu pamba. Notaita takura wedu nemuri wedu totori wakati. Isu zvakutoti nezi. Saka takubvunza kuti unoroya here kana kuti une mhepo iri pauri. Zvozvautozviziva. Kana kuti unoseenzesa mukwarakwati bedzi kasika kuonekwa. Haipapo mambo ipapo ndopupura mbeko wari kundinyepera wana. Haipapo ndokunzi kunyepa chaiko kwari kuita. Ndokundinyepera chaiko kuti jenekidza tingomufonzi ane saidi tingowina zvisiri yakambetika kumastress ati tinongonobudirira. Ndikabvunzawo mukadzi akati akakona ubva seri pemaruva unoamene. Anenge ari mukadzi wakangondizozo. Kanongobvumawo. Ko wadzimai wako kana kuti kuchechi kurikumbonzii pamusoro pako tisati tabvunza edu wadzimai kuchechi kuri kunzi chiwo maererano nezvawakabonga waenda kuchechi wandoti chiyo kubatsirwa wauri kuitwa zvinoitwa kuti wozibatsira. Ndikapinda ndini pamwe ndinganyepe mukatobvunza wadzimai yangu. Vari pano? Vari pano. Warege kungopindura iwe. Ndopindurawo zvako pawakasvika bitu ndine dambudziko rakadai riri kuwirawo pandiri rekuti ndinongozi ndiri kuendawo ndinonzwa ndichida kungoenda pamba pemunhu ndichitarisa mukadzi wake wakati chiiwo yekuchechi. Dambudziko kairo rawatosangana naro. Vakati mhepo yemudzinza tinochipedza. Saka unayo. Iwe ukatenderana zvingangoita. Yakazobva. Vakaibvisa here kuchechi. Havanobatsira nekushandira. Ha? Vanobatsira nekushandira kwavanenge vachiita. Kuti pane mhepo iripo wakatenderana nazo. Because mhepo ka inoshandisa munhu wese. Usingambozvizivi vanokuona ndozviti wakaruka wakubuda panze wakubatirwawo gedho. Iwe ukairambira kuti handina kumbodaro saka haisi mhepo. Mhepo hautozvizivi. Apa ndikuramba ichiri musi wauri kutaurana. Tosana tombva natamba ndatongoramba nyaya kuti haipapo uri kundinyepera. Unonyeperwa sei iwe wakabvumirana kuti uri kurapwa mhepo? Apa uri kuramba sei? Uri kurapwa chinyi? Dai ungo usingadi kuomesera daro waingoti haidi kana zvirizo ina handizvizivi. Asi ndinongonzi ndine mhepo. Asi ini handizivi mhepo yacho. Pamwe zvinouya shamwari ndiri kumba kwangu handizvizivi. Peya uyu totoona kuti hashamwari uyu ari kurwara ka mhepo kurwara. Saka niwo ukati da handizvizivi
uri kutoramba nyaya yako. Ini chechi ichiti une mhepo. Kana chechi ichiti une mhepo, haurambi basa marambiro futi uri kuita kudarika. Wakatobvuma kare kuchechi. Saka izvino mhepo iya iri kutoonekwa kuti unayo. Wakadzoka kuchechi uchibva wariyeka jena hapana anombowenga munhu. Ini ndinogona kuwirwawo nezvinowirawo pandiri. Ndongonzi ndiri kufambawo mudzimba mewani ndichidai-dai. Kana kuti mhepo iyoyo yacho ndiyo wangada kuitududza kuti pamwe pacho ndakadzoka pamwe zviri kukudzosa watova kuchechi kuti ungouyawo wega nekuti hapana munhu anonakidzwa nemukadzi wake kuti atongorerwe. Varoya unoziva zvavanoita varoyi vachibika sadza nguva irobikwa sadza kuma6 vanenge vabuda Unongomudeka varoyika isine chiti naye achitokubikirai sadza otodzoka uko imhepo. Saka nawo kamu kuti manhu angakunyepere kuti uri kubvisa bhurukwa paseri peyadhi yangu. Hakuna munhu angambokudaro. mukadzi wachitiza andiwachidetwa ari kuita bathing room kutiza achidzokera kumba kuti wani ndiyawo. Pane munhu anganakidzwa here kuti azive kuti mudzimai wako ari kutariswa neumwe munhu. Ini ndikuona semabvunzire atamuita kuti kuchechi iwe kubva pakutanga akangopinda futi mudare achiramba sezvaari kuita izvi. Pepe namboramba. Wakamboramba. Namboramba pepe. Uchibva wazogorora. Saka iwe wakazoenda kuchechi watakubvunza kuti chechi yakati kudiwo, wakambozvipinza here kuchechi kuti ndiri kuita jambwa rakadai. Ukati chechi yakanditaura kuti une mhepo yauinayo. Handiti Yakazonzi yapera here. Yakazonzi yapera here kuti urambe. Kana kuti warongoti chiri kubatsira. Saka kana watotibvumira kuti chechi yakakutaura kuti une mhepo, ichokwadi uri kuita zvinhu zvacho nemhepo. Usarambeba. Wakatotaurwa kuchechi kwauri kuenda uko kuti une mhepo yauinayo. Namanje iri kutobuda pachena chechi vakamuudza kuti jeni waita chipini padare rakapera waita chipini asi usazviite futi kuya pamba punhu usina kupfeka nawo futi kudzokorora futi. Jena mambo wakataura kuti usazozviite futi ukati mbambo ndazvinzwa nawo futi wadzokorora futi nyaya imwe chete futi kuti uenda punhu usina kupfeka. Unozvigona tigare nevanhu vanoenda kuchibadza vanhu vasina kupfeka ba titosvira mambo kuti vapedzise nyaya yacho. Bhurukwa raanobvisa ari kuseri kwetoileri. Kuzongobvisa bhurukwa pese pese. Bhurukwa ari kumwe bhurukwa iri remurume pangume. Pamba pemunhu. Ungoyuti uite. Kana pamba pako che. Ngakumbura bhurukwa utendese panapo uri kuitendera. Sadaro Ndaro ini yakaruisa. ukadzocha kunyanya kutosora kuti kwacho unoshingira wakamboripa zvino futi watanga futi kumute kutaura kuti hasi paya paanopedza kuripa futi unenge wakatogara watopedza asina kupedzerana kubhadharana tikati zvinowanikwa muri vanhu nehama ini vayabva yadzoka futi apa usitopedza kubhadhara uyu wamudare futi kudongorera futi mukadzi wake futi vari kubhadhara futi uri kure makawakidzana dzimba dzenyu dziri kure nekure zvakadini avava amawaka maningi rimwe tata uchiona kuti paita kucharamutswa vanhu muasebera zvikuru chinyatsoza kuti chaanomboona kuti waakundogeza anenge azviona ari kure kure iroko kana kuti anoona ari papi. jena wamunyenga mukadzi wakakura wamba munyenga mukadzi wakatakuda kuwai uchiramba uchidzokera ipapo anzi muroyi anoroyera kure wai ukamba udzokere ipapo ukasina kudanana nemukadzi woku muroyi kure uende akoko sadaro jena iyo saita kusiyira mambo oza hapana nyaya ba ndo kudongorera mukadzi wangu Ngati muroyi ipe chingombe naurai muri mataurisa kuitira wese ari kure anzwa yaakutsikane nazvo nawira apa ndeyekuti jena kana akambozviita kumashure ndofunga mainzwa paya pandakatoidaira kuti zveshuwa paabatwa akatouyiwa naye ndikatozeshuwa namwana asi apa nyaya yagadzirika ndeyekuti
ava varwadziwa nefaini yavakanobhadhara pavakandirowa kukoti. Vakabhadhara 200 US, 200 US, mukadzi 200, murume 200. Vabva ikoko vakabva vachironga manje kuti toita sei plani yekuti vanhu ava vadzose mari vakuchigadzira nyaya. Imagine kuti pavari kutaura kuti nyaya yakaitika musi wechipiri uyu akaonekwa ari kubva pane mukadzi hatiri kutsvaga iwewe kuti utaure nyaya paiyo haichauri. Ndimi mukadzi wajena, ndimi mukadzi watenga, taurai tinhu zvakaitika musi wechipiri musi wa8 ndakanga ndapinda mubathroom ndiri kutogeza ndichida kuenda kuchikoro. Ndichida kubuda ndo pandikaona ava vajena vakapfugama vasina bhurugwa vari kuseri kwemaruva. Ndakavhunduka ndikabuda ndichimhanya mubathroom ndichiridza mirenje vamona hwemone baba munasho vari kundidongorera ndongo vari kundidongorera ndogeza. Pandakanga ndichidaidzira kudaro ivo vakabva vakwidzira bhurugwa ravo ndobva watanga kumhanya. Infact rakanga tori kuno pandaidaidzira vaitonesekana naro because ndakabuda vasingatarisiri kuti ndichabudamo. Vakabuda vakatanga kumhanya vachidzika nekumba kwabva vanojamba ruzhowa wabva wabuda. Baba vamona vakauya vakatosvika vaona vakatanga kutoti uko iwewe chii chavari kumbonyanya ushingirira pamusha pangu. Wangu wari musi wechipiri musi wa8 ndo pakaitika zvinhu izvi zvava kutotaura zvekueaster zvakatozoitika. Wangu watiwo musi wa13 waienda kunotema. Musi wechipiri wacho wandavaona iwawo ndichigeza iwowo vakatozopfuura nepakreshing road waine bhasikoro zvekuma10 saka navanga kugadzirire nyaya iyi. Imi ndimi mungatogadzire nyaya yekuti I want my man back. Ndi muri kuona zvakaita zvinoita. Aikonota tamupa unomboziva kuti vanhu vakaona zvikaramba zvidaro vanhu vachakusiya uchabviswapo nevanhu. Ndabve pano avake musha wake pamwe ari kudongorera vakadzi vevanhu ogadzikwa kwakataramuka nevamwe. Zvingakuitire mushe wauya nani jena muno kwajena jena mkuru jena munino wako wa mundu uyu aita kuti muri kuona sei ari kushaisha vana jena ivo vakanganisa zita rakajena. Vana jena vane mazita akanaka ende vana jena ana baba wako vana ainzaniko uyu hayo uyu muru zviava vana vasipren ka sapren aisada sapren aiurira nemadzibaba edu zvakanaka vanga ari connection sake sipren aiita zvinhu zvake zvebasa rake achibatsira vanhu. Ivo wakuparadza vanhu wakusiyana nevanhu pachena. Hatina dambudziko neava. Mweya kana iri mweya inokudaro unofanirwa kubvuma woburitsa pachena unonyara. Asi ukaurambira mweya ka ucharamba uchiukonzeresa. Chasara kuzobatwa teno rudongorera vari kunzi chazobatwa wava mukati memusha pasina chauri kungoita iri mhepo iyo iri kuitika. Iro zvinzo
Ndozinzwa haikona mhepo yakaipa haipupurirwi. Shuwa ungaite kudongorera madzimai kana kudongorera parwizi vachigeza. Unoziva kuti imhosva parwizi chaipo paya kundohwandira vakadzi vachigeza imhosva. Yekutanga iyo ndo zvaakatanga kurwizi kubridge uko mukadzi uyu achigeza iye doko akatanga kundodongorera ikoko kusvikira azouya pamba kwakuchiona asi futi chinoonekwa chii kutarisa mukadzi wemunhu achigeza ari ngwai. Dai watobvuma nyaya yako tonyengerera uita agare zvakanaka nekuti ione zvinhu zvako uchabata ndopedzisira uchaita kunzi dzvi. Amene jena akawakawo zvakadii uyu pake tiwaparadzane Onde yakasara paigara sapre mukomana mudiki mama pakawakwa zvakadii hapana kunyatsokuwakwa saka madii kungoti hangu yadhima baba kandizvozvo usuduka pamurume taura pamukunga aite kushoma tizoona kuti zvanyanya kudini. ndadafunga kuti ubva ipapo usuduka uya kuine kuti zvirikurodhi kurodi kuro yosi yake opota ake achinonanisananisa ke ndizvozvipana muembe apa makangodai enda ndichida kuti de vari ava vagadzirisa bathroom rivakwa anyatsopinda mukati rivakwe nekuti ari kusvikodongora ari paseri pemaruwa achitomuona nguva yarikachikei ava ngavasimudze bathroom rikure tione kuti anomuona nekudhoo achiuya nekudhoo kana dhoo racho rinoiswa kuti haasi kurwaba kuno kudare achirohwa nedarika anozva kuti dare rinondirovaira mangwana ndinokuwara futi paya akazviita kabuda sadare mhepo ngasimudze bathroom riri panze geza ari panze saka uyo ari kuzoona kuti uyu ari kutogeza saka ndari kutoenda harisi kumuroka hatibhuriri asi oraiti imimi uyo atadza kuwakamusha wake. Yes, I agree with you. Asi uyu ane mvumo here kuongorora mukadzi wemunhu? Haana. Kana akapinda semachengeteremosha etinoita musha wedu ukabirwa pasina kii ukabvunza kuti papa ine kii kuti nikisiri ndarisa ndatenga kii unoisana kuti asi ukati atopwanya nekii yacho saka tiri kutraya kutsetekudza kuti asaonekwe bamukadzi panze anga achigezerwawo makadi tione kuti anodongorera nepaaanodongorera kurwizi ndodambobvunza chinohomirani bhoida benzi ambwe nyaya irikutaruka muno muri kuingwa muri kuona senyaya ingati mazise uyu atadze kuona munhu waari kuda kuona tikawaka bhathroom rakanaka munoona kuti ane ruchiva kamurumwa ruchiva ndirambe anarwo ishe asi apa agadzirwa nyaya anarwo apa agadzirwa nyaya ndati matime anarwo akamborwita kupi ipo panyaya dzemashure dzacho dzamaisikamukutsawayasa saka uyu agadzirirwa nyaya neuyu sei uyu ariye akakanganisira uyu pakutanga nhasizve ndiye atanga uyu agadzira papi nyasekutsanangura pamwe pane nyaya dzatisingazivi ndizvo zvechaizvo nokuti nyaya dzakabva kuitika maimaitika dzaane mwedzi
ava vapinda mujeri vandivawanda vasungisa vakabhadhira ma200 saka vari kuzama kuda kuti mari dzatakabhadhiraka tofomera onboard agara aine nyaya dziri dzaingonzi aiuya saka tikaenda nayo havarambi ndo nyaya igadzirwa neavo uyo akateyiwa segombe kuteya chero makaziva kuti gonzo unoriteya parinouya gonzo unoriteya kana mbeva unoteya padzinofamba pasina muhwezvapo ungateiko amataura zvakanaka agadzirirwa nyaya because ateyiwa paanofamba izvozvo mamba handirambi asi apa saka ndana musingarambi ndobva nenyaya handirambi kuti zvamuri kutaura asi kuti ndikuramba kuti kuenda kwari kutaurwa kugadzira nyaya yekuda kudzosa mafaini avakabhadhara inyaya yekufikisana chete apa kufikisana chete hapana nyaya paita nyaya yekufikisana zvokuti inini chero ndikanzi nhasi ngatisimuke tibve titange tiende kumwe handobvumai kudini kuchinja chai tamai bvaivavo andinochinja tamai makadaro matogona oba mukuru wenyu avataura zvakanaka kuti ndoda kumuti abve ipapa aende pasaidi saka ndikana muchitsigirana naba mukuru wenyu zvakanaka ndatame abvepo hatori nani nekuti tateyana cheko nekuti pamwe achahwandirwa sezvo ari kuteyiwa achahwandirwa mukazoona abatwa nemuhuro ndinofunga mambo ndambobvunzwa kuti iyi nyaya iri musoro dzakaitika kai uyo ari kuti ndakabva kuma10 kuma6 ko paregere kudizwa mavitins yacho akutaura kuchechi wacho waiva tesifai musitidzi kuti shwaka 6 okonganaende kuchechi bcause nyaya yakaitika paka nyaya yemambo dzagara nyaya dziri kuwanda papamba ipapaa ini ndinoterwa ndiwo nekuti avakomana kwamatenga waka musachingoti zenya mune musimwamuisa zvokuzotaurira watokanasa kuenda pagiraundi chaipoka nyaya yakaitika uyo anodongera mugadzikwa atofremi uyo ndi atofremera uyu ndakaita zvakati bcause vanhu avakasungwa uyo akandifona ndigwarari uyu ndigwarari akati misi jena ndakumbira kuti ndaungarikoti vanguripanyazora kuti vatirapana pipi wacho aitoti ndachikumbira misi jena kuti mutaurerani namaimenya vakuitidwe macharges pane nyaya dziri kuitika panapa mhepo dzacho dziri kubvekwe baba wake wakandifonera futi baba wake vanitaura the same saka ndoda kuti tombofamba nemunenonge nemukadzi wake hamene zviri kuitika pamba ipapo kuti chii chiri kuitika ane mhepo ndokumana baba wake uyu ndo akandifonera iye wati ndiyakati akandifonera achiti ane mhepo achotimidzana tingagadzise sei nyaya idii pane mhepo dziri kundipinda zongoti ndiri kungopatika ndangorowana naona iye ndakandifona dekuti kana kuti aracho tingotifonera ndisina kuidekota ndanaroda musonyingana abudisa kuti hacho baba akazondifonera futi akuti the same saka ndokagarisisana vanhu vane mhepo wakagarisana vanhu vese vane mhepo saka anitati isusu ndavaparadzaniswe akandifonera majeka aunoziva kuti ini procedure yamukoti ndoiziva vangatotorwa kuti pipi akatopedza nyaya kwakutienda kurimandi havazobvumi kuidhurwa macharges ati zanzi baba takurai shwani namene yodhura macharges iti shwani pane mhepo dzitondibate ndodzidzadzikisa yakandifonera baba akazondifonera futi ini ndakaziva manje kuti nyaya ine pairi apa saka anoruti apapa imhepo yakavakaona uyu asina kupfeka mhepo yandaikaoneka ndeyekutika tozonopangidza kuti manje vaita sei kunyepa kwaita kunyepa kwaita pane munhu here imimi zvamakaita kana muda kupikisana munganyepere mukadzi wenyu akabvuma kuti ita kuti wakanyengwa nawe anoita aitwe benzi nechisekeso chenyika nekuti ndakanyengwa aiwa imimi pamuri mungazvidere mukadzi wenyu ataure kuti ndakanyengwa neuye asina kunyengwa kuti vanhu vasozofamba vachimuti mukadzi uyu tiri kumatavishokuita mamamboka munhu kana vana vakudya nazo murumani zvandikutokutaurira zvinogona kuita inini iri madangupangu example mambo ndakanza murumende ndapane nyaya dzakandoa basa rangu iro vanhu vanozviita vakuziva kuti
tarisai nyaya dzakawo dzinoita muna April every year. Last year kunokuiwa hapana chakaiti. Saka nyaya dzake chiri mubvunzeyo kana kubvunza dziri kuita muna April why paunenge wakohwa waikuisa kudzisingaitiki mambo chimbongora ipapo waikuisa ku January hadzitiki, December hadzitiki, March hadzitiki, August paunokuhwa fodya ndinoona use iye uyu nyaya dzake dzinongodongorera pachibatwa zviri sei kurwizi akaonekwa achidongorera pamba apa akatenda nyaya yake akaonekwa achidongorera. Hino nhasi kana akanyanyeperwa vanhu vanoziva kuti mudongoreri maona zvazvinoita nyaya makatarisa izvozvoka pindurai ipapo why achiramba achipomerwa nyaya dzekudongorera. Mamira yambo ndipindura isusu kana nyaya damunobhuruza chitokanganwa kaje kutaura tiri kuti uyo ndaambochibatsira uyo anenge anoona nyaya chinoitira kuti arikudongorera pari kunetsa mambo ndipekuti ari kumubata redhendedi yambobuda pano kuti kekutanga watobvuma kuti rakaita tena panodzonzi mamubata here dai tamuripisa muri kuripisa zvamusingaoni makazvibata here ndo panobuda nyaya izvi hatisati tasvika kujudgment hatisati tasangana nenyaya yekuti timuripisa uye atouya achiti ndashaya kundoitawo sei paipai akadongorera kurwizi pamba pangu akadongorera nhasi adongorera ndoita sei ndonyaya yaunza mudari mambo topadzwa mutano asi ndopanobvunza ngatobvunza kuti inini izo nyaya dzauyo munino ari ngodongorera mukadzi we muna April chiti pandokuza kuti sei ndopanobvunza kuti iwe why kudongorera mukadzi we muna April uyu kawo akanyatso kuti ndizvi anditi kunzwa musearch 2 kutanga kurwizi kachipiri pamba kubatwa kunzwa naye kuna adzimai nhasi kachitiri aka saka pa ungataurire nyaya uyu mudzimai akatoona uyo achisvika akabatwa asina chiro unzwa aine yake asina bhuruka toramba abatwe sei muda kuti abatwe sei kuti vanhu vagarisaneka uyo ngaatame munin'ino wenyu ipapo kuti vanhu vawire zvakanaka pamene matotaura paya paya kuti ngaauye kuno kurodhi kunoko zve zvatova nematauriko ekuti vanhu vagarisane munyika zvakanaka pane kuti murambe muchingoti mune April ndo maanobatwa mune April mhepo inongoramba ichida achaguma auraiwa funzawo iye kuti iwe zvaunoda muna April edzi daviriyawo muri kutobvunza ama yake ende munhu kana akamhangara nyaya yake anenge achida kubatsirwa saka ndimanzwa panapa amhangara akabvunza dare kuti akomana ndoitawo sei ada kupinda remaigoti gara kupinda unguri kupingwa right isusu mukuru wangu isusu dare redu maonero araita riri kutaura kuti uyu muchengetedzei kana muchigona kuchengetedza asaramba achiita kuti timuti abhadhare hatina exhibit nadzo kuti akaishuwa shuwa zvino iko zvino itangoona kuti uyu nyaya yamamhangarira angaita yaita nyaya haanganyeperwi because uyu redi panyaya yekutanga akabhuma yechipiri akabhuma saka yanhasi ndo yaanguroda kuedza kuda kuramba saka endai mundogara pasi nemunin'ino wenyu zvakanaka
pakutanga pechipiri makauya makawanda serekwepaino nhasi mauya muri 2 vana vemunhu 1 kutaura kuti vamwe vakati hai zvinonyadza izvi havapo pano vanhu kwajena makawandisa achakugadzirirai mhosva yakaipa uyo anotokugadzirirai mhosva yamuchazonyara iwewe wachimbomira kukasira kubata kumhanyirira munhu muregere muone kuti nhasi nyaya yako tamboisa asi avachigadzira kuti asudurwe kubva padhuze nemi imi muchivakaimba yanyu achabatwa vakuru vaiti chafamba kamwe achitewi vaitaurei regai nyatsopinda mukati kuti muchibata because avo varitori nedhauti nokuti vanogara kuharare ende vanoteedzana nouyo havadi kunanika munin'ina ndozvavataura vega kuti ndototeedzana nouyo kana muchiteedzana hama yako ikaita rafu kana kutadza kugara nomwe usainunurwe isapachena dhimoni racho rinyare asi makamuputira kudai muchazonyara mangwana mashaya nyaya yekuti nambuya kuti vari kudhifenda nyaya yekundirowa kwaka ai mbuya mombe dzinoenda musanyopupurira mumwe murume achidai munoziva mukadzi wemunhu kumubata apa chete apa murume wacho akada kuti ripa unoripa bata apa mbuya ndikutaura apo ubatwa nemurume asiri wenyu makada kuti ite nyaya unobvunza kuti waibata ipapo angari mukadzi wako ya ukatoiripira wati mookudongorera uchidongora kupedza munhu asingakuoni mhozo tenga taningirika nyaya nechimwe chekutaura ndiri kupanzwa pamataura mambo anakuparamba asi ndandaenda kungokumbiro hangu sedare ndandiri kukumbiro hangu kuti muzondigarawo makandinyorerawo pasi nyaya yandatsanangudza nekuti izvawataura handisi kuzviramba zvekuti kusungiswa zveshuwa mukadzi wangu inini newo ndo wakarwawo ine wakandipinza endipapa padai wakandi ndakawarwa wakaita miscarriage polisi waruzviziva nyazura wakandi ndakawarwa wakaita miscarriage but hapana bofu rinotadza kuona kuti mai vakazvitakura ndakapika ndakunga ndakabhadhira $200 yekunzi ndakawarwa wakaita miscarriage polisi iruzviziva but ndisina kuwabata kana kuwarwa kana kudii saka ndiri kukumbiro nekuti tiri padhuze nepadhuze ndinonzwa kana wachitofona kuti handisa ndawatanga kuvafomera dzimwe nyaya dzekupolisi kana kuvhireji ndakaiendesa nyaya yekuti ndiri kukumbiro ndione mafambiro akadi akanaka nokuti vachandiridzira mhere kuti chwii woti ndarepa ini ndisina warepa saka ivo ndopanda kukumbira kuti sedare ndiri kukumbira kuti mangwana mavazonzo ndapindana nechakati mozondibatsirawo nekuti wakati handisa ndaguma kuvafomera nyaya nekuti nini pawakarwa ndaindirisiri panzvimbo ndaitocheka masanofurawo asi wakangondipinzawo munyaya sevanhu vane nyaya dzavo dzekuti ndakawavharira muripo wagara uri kwahauchabudi saka ndopanda kukumbira sedare kana ndazopindawo netsaona mozondibatsira kuti zveshuwa nyaya itoiziva ndopandingori chete pamatonga hana kupokana nako ndopandiri ini unoziva dare rikatonga munhu harisangano unoona rekodhi rekuti kutaura kuti nyaya dzoyo dzanhatu dzapinda mubhuku saka neisusu tinochengeta bhuku gorera nendisiri mambo ndabva mambo anenge aripo anotora mabhuku ese
kuti pane nyaya dzimwe dzinozonyuka. Hatitonge zvekurasa mabhuku kana kuti zvanyorwa zvitoti hazvisisina basa, nyaya yapera. Chapera ndiwe waripera, asi record hariperi. Saka unochiona munhu achiti anotorwa mafingerprints. Mafingerprints anogara arimo kusvikira Mwari achiuya, kuitira kuti mangwana akazobatwa vanhu vanotora, mapurisa anombotora paanonzi munhu ari kurimind zviya kana kuti vanenge vachitsvaga amwe marecords. Record hariperi padare rine. Saka ndoda kungoti tinokangana. Handikukona nyaya dzake dzese tinodziziva. Iyi ndo nyaya yechitatu pamusha papo. Saka tati wazvinzwa here kuti isusu nyaya yako we put it aside. Tinayo. Iyoyo manje hazvishamisi. Muchamunzwa kana akasauya pako, muchamunzwa pamwe paachadongorera. Jena, I think this is the last nyaya yekunzwa muzvamba kuti ururamba kuita izvozvo. Ndomunga ukazvikaramba zvikazobuda pachena kuti imwe wabatwa kuti kana muarea macho kana mubhuku machigora mumubvumiri kuzomugara. Tinovataura kuti hatigari nemunhu anodongorera. Apo ndiani munhu angade kugara nevanhu vanodongorerwa, anoita basa rekudongorerwa wakati paarea pese vanhu vasisanwa kutoziva kuti wakati dzedu wapera kudongorerwa neuti. Pako zvapanoita manje padhuze, saka anochibatwa. Kumwe kwaiva wakadongorera sekuno ndiani anozviziva. Manje uchazoonekwa wabatwa kure ikoko. Hatidi kudaro. Tapanzwa ngena mukoma manzo pachekerwa namama. Mukoma wako ndo awarapa. Uone chekutaura. Nangu handina chekutaura mambo chakanyanya. Asi kuti ndiri kutotaura kuna Jena, uyu munin'ina wangu. Uyu ndindotamba naye. Ndaitamba naye zvekuti dhu. Mukoma wacho andoziva. Vanin'ina wangu vatondiwenga pamusaka peushu. Ndichiedza kumudzora, mubvunzei kana paari, ndinomudzora kuti Jena zvauri kuita kusiyana nazvo. Kubva pane nyaya yekutanga pandiri kuharara, ishamwari yangu iyeyo wamuri kuona uyu munin'ina wangu, asi wanin'ina wangu aitondiwenga pamusaka pake. Ndinodzora shamwari yangu, siyana nezvauri kuita, siyana nezvauri kuita. Apa manje apa ndopenda kuti zvinezvi ndazvitadzawo, ndiri kuengwa newanin'ina wangu nenyaya yeshamwari yangu. Saka ndikutochemawo kuna Jena kuti Jena, siyana nezvauri kuita. Ndopane nyaya yangu, siyana nezvauri kuita. Kana uri kuzviita, siyana nezvauri kuita Jena. Ndinorwadziwa nezvaari kuita Jena. Ndonzwa zvakawanda. Asi ndinongonzwa, asi ndinotoramba ndichingoedza kumudzora kusvika aende kuchechi, ngasingaendi kuchechi bo. Unotonzwa zvakawanda mumasaidi. Ndechizinzwa zvakawanda mumasaidi. Asi handiregedzi kutamba naye. Asi ezvino ndo vanenda kuedza kuda kutomusiya nokuti vanenge varingo vachitondiwenga. Kuti sei muri kutamba nemunhu ari kundiitira izvozvo. Sei muri kutamba nemunhu ari kundiitira zviku zvakadai kumba kwangu. Saka ndozvo zvinotondirwadza. Kuti Jena zvauri kuita siyana nazvo. Siyana nazvo zvauri kuita Jena. Tingadai takagarisana zvakanaka. Iwo pamuri kuti abve aende kusaidi kwacho, ini ndini ndikutori ikoko. Kusaidi kwacho ikoko. Handimurambe seshamwari yangu, asi ndokwaari kutoni akaende ikoko nekuti ndo wangufanira kuti ini ndiri kusaidi meroad pamunodarika paya. Ndine turums dziri apa. Apa kati pane munin'ina wangu mudiki. Uyu ndiye ari kusaidi naJena. Takangwa takadzika kudai ini bandawakira hangu kumhiri kweroad. Saka kwamungu kuti aende kwacho ikoko zvangofana. Saka ndiri kuedza kumudzorawo shamwari yangu. Usadaro. Wakondiwe shamwari. Mukuzviona. Mukoma wacho kubva apa kwedu achiri wapenyu. Ndaenda nawo kana musango. Awaripo. Musango. Asi zvakuita munin'ina wake manje hazvisiri right.
kwenyu batingi murakagadzirwa aro hazvina chakashata ndosaka tati wasebereko aipedza nhasi itaiguma nhasi tambomisa tichazoona kuti kana atangazve ende imimi makaziya munhu ndotsika yake. Try by all means kana musina hasha maningi zvinonetsa makati kazoti bataika vanhu vanourayana kufa chaiko which is not good. Zviri nani kuti mubati muone kuti ndo zvari kuita mukwenyera vakoma vacho vasingamuzivi kuti yaone nekuti makazi takati ndai mundobata kana vamwe vane hasha dzavo munozourayana. Manzwa advice yapuwa vhara paya paya pakashama uvake uregere apinde anyatsokundoona kana kumira pamusiwo. Saka niwewe ukazoona munhu ari pamusiwo unonzwa sei? Because munhu ukachaziya kurwadza kwechinhu chakaipa mangwana ndiwo uchachiitika. Saka ni ndofunga kana iri hama muchamubatsira rambai muchibatsira asadaro. Budai.